It has been disclosed that Harare City Council have spent over 11 million US dollars on workshops and seminars in the first 7 months of 2024. This information came to light during a commission of inquiry into the councillor's affairs, where incarcerated Harare town clerk, engineer Hosea Chisango, testified about the misuse of funds. Azvipere mushe murezimbabwe vana Jacob Mafume vanoti vakomana ava ndovanongosvibisa zvavo star rekuti triple C vachikuita zvinikora tisanamira mashuka mudanyuka panapa uribva subscribe like turn on the bell icon tipina munhu wamwe muchinzi Chisango, who is currently on remand over a separate street lights deal, revealed that councillors insisted on holding weekly workshops despite the city's financial struggles. The workshops, often motivated by the allowances received by attendees, were prioritized over essential services such as a clean water provision, garbage collection, and road maintenance. The town clerk stated that he was frequently overruled by councillors who pressured him into approving these expenditures. He highlighted that the number of councillors had increased from 46 to 59, further driving to up cost. Chitiko chatinoona kuti aiwa mune Zimbabwe the Harare City Council aiwa inosvodesa inonyadzisa nyika yeZimbabwe kana kutonyadzisa cheko unoona sezvamunoziva inotungamirwa nemukomana uyo anonzi Jacob Mafume wamunoziva kuti aiwa imember Citizen Coalition for Change kunyange zvavo vari kufaction iya yamunoziva iri corrupt yanasengezo chabangu. Pana vakomana vana vachisvibisa zita reopposition noda kuti vakomana ava vanospenda 11 million US dollars on workshops pasangana in development riitika munyika yeZimbabwe kana kuti muHarare City Council. Zvinova chishamiso zvatoona kuti aiwa these guys vanonyatsa kuwasta mastate funds. Angadai akashandisa on other agendas, tingadai munyika yeZimbabwe makatoadresswa mamwe mapressing issues, vanhu vachitofara kuti aiwa the government of Zimbabwe iri kuita zvine musoro. Kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, nekume section medu, subscribe like and turn on the bell icon.